Chakaoma. Ah, chimari ndikugaya we. Chii chauri kugaya? Wane kutemura zvamwe. Ah, sha, chii takainoita iwe? Handiti apo zvinozoitika nguva yatapinda yareba murudo vamwe vedu akapinda mumashure ka. Ah, sure here Ah, Pastor? shuwa shamwari vatove nevana vapinzwa nababa nhingo. Shamwari, chero Minister of Love Affairs yavo vakatombondibvunza ndinozvifambisa sei waiziva. Chii takainoita iwe Pastor? Eh, saka tada tongochengeta padhini because haa dollar sign yandiuraya shamwari haya ndanzwa nayo. Ino ndoziva chii manje chipo ka advantage yatinayo ndeyekuti tiri musame area ndoiziva. Saka ini tatongoti chi totongochimhanya tese andoiziva wotongoya padhini totongoonera pamwe andoiziva. Zvino chezvino shoko raMwari rinokurudzira ikwayo. Ah, ipayo kinyaya ipi kwayo. Ai, zvakangooma kungopa dhongi nemombe kana ifata. Ah, dhongi nemombe nhasi ko pandakambopinda pese apo aiditaura zvedhongi nemombe. Pastor kuchechi unoenda but haudi kuverenga magwaro matsvene aMwari. But God is there kakumusoro kwaiziva. Zvekuverenga Sina ini ndakuenda chamhomuzi wandimirira. handiti. Apa ndakane sando yangu heavy. Baba achipo. Taura henyu ndakateerera. Ndafunga kusevenza kwamai Mwenza. Ehe. Oh. Ndasevenza sagarden boy. And ndikufunga kuti pamberi apa achandikwiridzira kusvika ndanosevenzera kushop. Iva mai Mwenza wedu ivava here? Ivava kave mabhizinesi. Chamada chiiko? Ko basa? Ndikuda basa ngati ndi makanditaurira papa kuti sevenza kunyange zvimabasa izvozvo zisande basa rese izvozvo ndakutoita garden boy ndizvo zvamuri kuda here? Imi, imi ka, ndiitire kwazvo munombozviziva kuti iyeyo mabhizinesi yakatora varume vanhu vakawanda vanoshanda ipapa apa ndokumoti muda kuenda. Mune chokwadi imi? Ah, inini I don't care. Nhamo yemutamba sei. I don't care. Vakati vanondida. Imi? Ah, inini chero ndichiona manyongo vakati vanondida. Ini ndotobvumawo ndiwane mariwo. Tirarame ka. Kurarama? Tirarame tione chokurarama saka. Muchivada ivo vaya? Saka ini chero kuda basa handisi kuda ivo asi kana zvichindimanikidza kuti ndiite sei tidanane ndotose. Ndechokwadi. Zvezvibhakera Sylvia. Yogara. Hausi kuona ndiri kunika hembe? Uri kuzviona kana baba Iwo taura chete iwo ndiri kuinika hembe. Iwo unoona kuti tarisa uone mamiriro ekunze achinja. Saka uno hembe dzooma ne. Apo ndiwo usingatani futi kuisa muromo mumhino. Okay, okay, fine, fine. Fine, ndazvinzwa. Pane nyaya ndada kutaura newe. Nyaya yei? I think it's very important. Eh, handi chinonzwa inzeve here? Iwo taura chete nyaya yako. Ndazoona chechi yekuti tiende. Wawanei? Chechi yekuti tiende. Oyo wafunga kunamata iwewe manje. Toenda tese izvo. Nani? Handi uri mukadzi wangu. Iwe, wakamwana kuti kunorova guva mai manje. Zero riya rinoda kubikwa. Ndoita zvechechi ini. Ah. Zvese zvona zvimo mushoko raMwari. Saka iwe unoda kuita zvipi zviri mushoko raMwari zvawakahwa zvacho zvawakaona zvichiita zvachona chiita kushoko raMwari ndezvipi zvisiko kumudzimu hausi unochengetwa nemudzimu iwe unondiudza zvokuti ndiinde kuchechi iwe nhasi ndiwe undiudza zvokuti ndiinde kuchechi iwe Sylvia. Ah. Ndaudza kana uri mukadzi wangu tiri kuenda kuchechi tese. Ndati iwe kana uri murume wangu tiri kuenda kuchikaranga tose. Sylvia, listen to me. Hey, takaona vakawanda vaitaura zvirungu izvi. Iwe toenda zviyo zvoda kuti zvinonyikwa. Neni manje. Ehe. Ini ndononyika Toda kuti zviyo. tinonyika zviyo. Doro rinoda kubikwa. Makuva anoda kurohwa awandisa kumusha uko. Alright. Kazi nyaya dzinoitika kumusha dzawandisa toda kuti tiinde kumanga tihwise kuti zvii zviri kuitika katichipira topira. Enough. Iwe uri kuenda kuchechi. Kana usingadi kuenda kuchechi, you pack your things and go. Iwewe tiri kuenda kunoita zvechikaranga kana usingadi wobva pano. Weni ndobva panapa. Eh. Ndobva pamba pangu manje ndau yako. Pamba pako wega. Iwe ndiwe uchatopapa. Alright. Ndiri pano handibvi. Ukangoita zvechechi uchanotsvaka kumwe kwekunamatira. Hazvichinji. Chaona unowira tsvimbo nedohwe. Tagara tinongoona. Hapana anga asingaoni. Unotouya panapo uchida kutondinyangadza uchitondiudza zvekuti kwee ndazowana chechi ndazowana chechi. Unoziva ndanyora bhaibheri iwe? Unoriziva iwe? Baba vako vanoriziva bhaibheri woda kutanga wandidzidzisa bhaibheri ini nhasi. kuzviona izvo wakajaidziwa ini handisigwi izvozvo ini haunyatsondiziva zvakanaka chakutaridza zvandiri chaizvo chaizvo unomuziva mwari wakamuona iwe Svikewo. Svikai svikai. Maswera sei? Ndaswera maswerawo. Taswera hedu. Eh. Isai basa. Ah, tirongodaro daro imi wee. Aiwa ndizvozvo. Imi wee, zvakaoma asikana dhora racho changu aita. Haisi kubatika. Nhamo. Mari yacho yanetsa munomu. Ibate izvo zvingotsanzira tsanzira musika. Sahwira. Ah, upenyu hwacho asikana zvakaoma. Aiwa munofanira kushingirira. Nekuti ukangorarama uri muna Mwari zvinhu zvese zvinongoenda zvakanaka. Ikoko kushanda kwamuri kuita uku Mwari anokubetserai. Asi kuti kudaro. Ah. Ndisire madomasi 5 rand mai Chipo. Madomasi 5 rand. Ehe, madomasi 5 rand. Eh, maita henyu. Yuwe. Regai ndotonotsvaga kachenji mari yacho yakakurisa. Ah, chenji regedzai zvenyu. Eh. Aiwa regedzai zvenyu munhu waMwari. Manga matiiko. Ndandachishandisai yese yakadaro. Mune chokwadi? Chokwadi munhu Muri waMwari. kuti idhora here ramandipa iri? Eh, ndazviona. Idhora zi. Ndazviona. Ah, inga Mwari akuitirei zvakanaka. Aiwa zvakanaka. Eh, maita zvenyu. Nhongayo kamazhanje aya. Ah, mungadaro here? Ah, nhongayo sawi. Ah, maita zvenyu. Maita henyu. Maita baba. Utora henyu yese. Munofara kumba. Aiwa maita zvenyu. Aiwa mufamba Maita munhu zvakanaka waMwari. munosesa. Masarai. Matigara zviye kuchechi munopindira kupi? Tinopindira pa okay. Inonzi chechi yacho zita rayo. Inonzi Pentecostal Holiness. Ah, saka Sunday musandisiye. Vana mudikani. Ndaona kuti kuno makomborero uku. Ndinouya ndichikutorai NaMwari munhu kuya waMwari. kundisiyirawo mari yakakura kudai asikana. Zvakanaka. Yandinoshandira kwevhiki rese. Aiwa ndinouya Ah, idi munouya monditora. Ah, meme tambire. Muri kumbani? Ah, ndiri kubowa mene kuti muri sei. Ah, ndeifunga. Ah, ndikumbosota sota ka mai meme kuti mujeni muonekero ka simbi inogona kungosvika ka maka muri jangi jangi so. Farai, dai waroora ka izvi. Aiwa, akuroora kumhanyirirwe ka achauya hake kumubhebho wangu kana nguva yakwana. Chiposo, ndiyo mubhebho wandauroora. Kwasi unopenga nefarai. Penga ndichida kuroora chipo. Saka ungatoti pane vanhu zine bhebhi iye chipo iye. Asi haaratidziri. Chipo ane mhepo inoshura rufu. Kumba kwavo kune machangani-bhebhi akadai emhepo avasingagoni kana kutotura. Aiwa, hazvima mhepo zvinogadzirisika izvi. Amai vake hanzi vaka hanzi vanga vakamboroorwa nemumwe murume akazvisungirira here amai vatiza kana chihure kana chii kana chimbavha kana chii chavakaita hameno ndobva ivo baba vake vanogara navo hanzi unoona unonga achingotenderera. Hazvitenderera kwaiye munin'ina wenyu haanawo mamhepo here? Ah, farai inini munin'ina wangu ane diploma radzo plus inini hatina mhepo idzi nokuti mwana ungoona kuti baba ameso vanogara vachifara. Hazverudo mai Mesi hazvina basa nekudzidza. Hayi zvimwe zvinofanira kuzvirerutsira zve. Aiwa tozvirerutsira zvichazonaka kana taatesa. Ndakudzwa kuti munin'ina wangu akanaka chitoro. Ndotonzwa nachipo tumahure tune mhepo. Mhepo here nhai mai Mesi? Ah, mamhepo echii? Auone baba ameso vanogara vachifara ini ndinganzi ndine mhepo here? Aiwa asi zvimamhepo tozozvigadzirisa. Mukore uno chero machechi ariko anogadzirisa zvimamhepo izvi. Ini musikana wangu unongomuda zvakadaro. Farai asi zvichakunetsa mufana. Dai uri mumwe munhu watonditeerera ini ndatoku munin'ina wangu ane diploma ende akadzidza. Anogona kungokuteerera but zvinozonetsa. munozondiidzira maproblems hobho manje ndikakuteerera saka tingosiya hedu takadaro Maproblems api pane pasitorina iwe ndoda tozvipa problem kudzima moto nepetrol kuenda mba kwana Chipo. Indawo usina kurasika, ukurasika papiko pa mu one room. Aiwa ipapo ndo pakamira moyo wangu pana Chipo pacho pane kurasika. Usateerera hako hauteerera asi ndachida kutongokubatsirawo. Aiwa kuteerera hangu ndakatoteerera dhara boss Chipo ka ndakatoona kuti akavimbika kwandiri saka kuti ndimurasise nezvamuri kutaura hazviite. Bawaripiko musingazikanwe nana Chipo. Mamuka mai Messi. Ah, yesi, yesi. Yesi. Mangwa right. Alright Farai, wazoudza mama wako kuti ndandichitsvaga. Ndandichitsvaga. Ah, so unozwa taura. Ah, alright mai Messi. Alright. Alright. Take a seat here. Seriously. Yeah. Mushamirawo. Sorry for disturbing your conversation. Aiwa hazvipiko vanongouya vanongotaura zvavasingazivi vanenge vachingorotomoka tongoya panapa zvongondikutsirawo nyaya dzisina basa. Oh, nice. Eh. Anyway, pasi ndakubaya pazaya ndibvo. Ko chipi? Eh? Chipi? Chipi? Hachipo. Aiwa pasi ndakuya Hayi ndongobotsamira izvozvo dzoka ha dzoka zvaita chipi chichanetsa. Ah, zvamamutena mai Messi tofunzira ndazvinzwa. Awazvinzwa vanga vachiti chikomeme zvameme ungatodziro zvamemesi here? Handongo chikurongera munin'ina wako. Dede munin'ina wodende muda. Enda kamunyenga kare nekugara kwavakaita panapa handitombomude handitomborangana basa naye. Hazvina kana basa saka nhasi wanga uzozvifuka sei mai Messi wacho. Amemesa wakazoerei Aiwa ndisiya hakusha. Iye baba vangu wacho data ndinwa nemamhepo baba vangu iyoyo. Amwe zvimamhepo baba vangu tinei nazvo mukudanana kwedu. Pane zvaitika sora. Sora zvinooneka muupenyu but usangonomusha toenderera mberi. Ingwa takapindisana zvakanaka. Asi zvandibhowa asi ndakuregerera. Aiwa handozvati hazvinorwadza but sora hako pane zvaitika. Ndandai panapa ndandine nyaya yangu ndandai kuzosvika mapete amama wako tatanga kuisa. Saka ari kuti ndifuna hamukutenga uno. Handi ndikuratidza. I think so. Hakuna kundiregerera. Ah, ndakuregerera. Sweetheart. Zvakanaka. Eh? Zvakanaka. Uri kubvepi? Hausi kuziva pane nyaya. A very good story. Ndozvaungatouya uchiti sweetheart sweetheart chichi yechii? Guess what? Ah. Ndogesa ndi. Chinovhara. Iwe siyana neni mani iwe taura nyaya yako chiiko chinombokunetsa iwe? Ah. Ndapastor jecha. Wati kudii? Ndapastor. Saka ndozvinhu zvinoshamisira ndonyaya tsva iyoyo yaungauya uchizondiudza kuti kwai wava pastor. I'm telling you ndozviripo. Oh, saka iwe wakuenderera ka? Ndakakuudza kuti kudii zuro uno? Panyaya ichi? Ndakakuudza kuti kudii nenyaya dzako idzo dzechechi nedzebhaibheri bhaibheri. Ko zvakaipei kana ndakaita pastor? Iwe ka iwe murume iwe. I'm happy ndakushandira Mwari at least. Saka chienda kaunomushandira, chienda ka kudenga kwacho tione. Enda ka. Enda. Haisi nyaya yekuti chienda kudenga. Chienda kudenga kwacho tione. Haisi nyaya yekuti chienda kudenga. Saka unozondiudza ini zvekupasta, zveupasta hwako ndinozvidini, ndinei nazvo ini. Handina kukutaura zuro unotofa kunorova makuva awandisa uko. Ini ndinorova makuva. Handina kukuudza kuti muvera wakuita uko. Sylvia, Sylvia, nditarise. Iwe ndichaise kana taura newe. Eh, une zvawakutsvaka. Ah, Ndovanonzi mamhepo wakuda kundiitira. Iwe ndiwe utori nemamhepo nokuti Ndiwe unonzi unotsvaka miedzo. zvebhaibheri rechii? Miedzo yechii? Miedzo ndiwe. Une dambudziko mhani iwe murume iwe. Ndakagara ndakuona kare iwe. Uri problem. Iwe ungaramba bhaibheri rinoitei? Ah, ah, ah. Ndakabva rini ndichengetwa nebhaibheri wozondiudza bhaibheri nhasi iwe. Kumusha uko vangani vanohwa vachitaura nezvemudzimu wakambova kuchii bhaibheri. Saka uri rombe iwe. Basa rekutsvakana neupasta unohogwa. Chinokwanisa kutsvaka basa chii? Manyereka ndikuudze. Ah, iwe vezera rako vari kusunda zvingoro uchingokwera uchingoita semunhu akadyiswa chipota nemadziro. Chimira ndichikuudza. Handimiri. Kana wangoibvunza ndichakusumudza ruoko rwangu iri ndichikurova. My hand is very clean. Eh. Handiite zvakadaro. Eh, vari clean ka saka Eh. garai neuclean hwenyu. Eh, ita zvauri kuda iwe. Isusu tisiyei takadero. Pandakuudza kuti ini ndakumira naMwari. Mira. Ende uchauya chete kuchechi. Chimira naye Ende tione. uchauya kuchechi usingatochida. Eh, Iwe siyana neni usada kunditsvaka iwe. Ndakuona kuti iwe Wazviwa? ndakuona kuti iwe naMwari ndiyani muhombe. Ukanditsvaka unondiwana. Ndandoda kuona kuti iwe naJesu ndiyani mukuru. Tichawo uchamuona zvoto. Eh, ndakakuudza pepa. Eh, Jesu anga ari mukuru kwauri iwewe ungade uchipfeka hwasha dzakadai. Nehwasha dzako idzodzi unonomira sei pamberi pavanhu? Tarira uone kana aina utengi hembe dzakaunya anoti enda pata enda pata. Iwe. Kutorota uri pastor. Vanhu vanoda shoko rinobva Iwe mandiri. ka iwe. Vanoda shoko kwete hwashu dzauri kutaura idzi. Ah. Chii chakakosha hwashu neshoko? Neidzodzi nyatera idzo dzonzwa hey mai pastor ini. Handiiti zvinhu zvakaora ini. Iwe, Sylvia. Ndini. We are going kuchurch tese. Enda kuchurch. Tikuenda tese. Ndati enda. Tikuenda tese. Enda. Oh. Eh. Oh. Enda. Oh. Enda. My God, my Jesus. Eh, rugare rugare. Ah. Eh. Vamazepe. Eh, tisvikeyo. Tokugashiraika. Aiwa, tasvika. Uye mugare nyika. Ah. Mugare. Kadasa. Eh, makadini munomwa? Aiwa, tiri nani makadiwo imi? Tinotenda. Eh, Eh, kwakadini kumba? aiwa kuri nani? Handitika. Hameno kwenyu kuno. Ah, kunokurira idzi Handiti. Zvakanyanya. Ndikuona kama makabata mabhaibheri. Eh, ah, ndo yatakaona ndo nzira chai chaiyo. Handiti. Ehe. Vakadini mai Mazepe? Aiwa, vari nani mai Mazepe, vari kufara zvavo. Handiti nachipo wacho. Nachipo ya, vari nani. Awa ngazvitendwe ngazvirumbidzwe. Tatimboverenga masoko aya. Aiwa, zvakanaka. Eh. Asi inini ndandine dambudziko randinaro randauya kuti mundinamatire. O mune dambudziko ramunaro. Mauya kuti kunamatirei. Ndinamatirei. Amen. Amen. Zvaa zvakamira sei? Aiwa, inini ndiri munhu akadzidza singamboiti. Chikoro ndakarowa asi problem yangu handisi kuwana basa. Ndana nemakore about 15 singasevenzi. 15 years? Eh, ndisingasevenzi. Saka ndikufunga kuti something pane pane mhepo iri kuita sei iri kufamba kufunga. Ah ah. Zvamaita imi maita a wise decision. Eh, manga makatenda kuna Ishe Jesu. Ah, Ishe Jesu ndomuziva hangu kuti ariko asi kupinda deep hayo. Mamusina kutendeuka. Ndasina kutendeuka. Ah, munoziva zvinoitika munhu waMwari handidi kunyeperai. Ah, Ndinogona kunamatirai. ah, Asi chinodiwa pamuri ndikuona kuti isalvation. salvation. Yes. Aha. Kana maona salvation mamuri makuziva kuti eh, kuna Mwari kunoraramiwa sei. Zvimwe zvese zvinenge zvakuitika. For example, vhesi iri panapa rega ndikuvhurirei. Iyi Matthew 6 handiti ka? Toenda pana 33. Eh, iri clear inonyatsa kutibuditsira chi zvese hanzi what you should want most is God's kingdom and doing what he wants you to do then he will give you all these other things you need. Rimwe rinobva rataura chiti seek the kingdom of God and his righteousness first and everything will be added unto you. Kureva kuti munhu akatanga kutsvaga umambo nokururama kwaJehovha, zvimwe zvinhu zvese zvinozouya nyore nyore. Saka now tichiita senyaya iyi toona kuti patinokanganisa vanhu ka tinotanga kutsvaga zvimwe zvinhu zvinodiwa nenyama yedu. Tazobondera manje ndopatinozoda kuyeuka kuti kuna Mwari. Of which inoita ita vice versa. Asi pakutanga shoko rotaura kuti tanga kutsvaga umambo nokururama kwaJehovha. Tanga kuvaka ukama naMwari. Zvimwe zvese izvi tinozozviwana tisina kunyanya kudikitira. Saka imimi pastor mukureva kuti ndotanga ndanamata kuti ndiwane basa ingowani vanhu vese vari kusevenza vamwe vacho havanamati zvidhakwa zvazvo. Ah, ah. Eh, chinhu nechinhu chine kwachinobva chienda. Chinhu nechinhu chine mararamiro achinoita nemafiro achinoita. Kana uchida upenyu husingaperi, kana uchida pfuma yakanaka, yese unobva kuna Mwari. Saka nzira dzaMwari dzinokururamisa kuti uzive kuti Mwari ndevapi, zvinhu zvakawanda kuti unge wakachena pamberi pavo. Saka mukutaura kuti ndotanga ndanamata ndozvipira kuna Mwari. Haisi nyaya yekungonamata. Zvinouya Haisi nyaya yekungonamata chete, inyaya yekutoziva Ishe wacho nezvavanoda mumba mavo, nezvavanoda kuti vanoti munhu mutsvene anenge akaita sei, muteera tsoka dzaIshe Jesu Kristu. Hey, Pastor, ini ndandanzwa kuti imimi ndikauya kwamuri Ndobva ndasvika ndobva ndashandirwa zvinhu zvangu zvinoita. Mama akundiudza zvinhu zvimwe zvakawanda. Komatarei kwa? Amen. Oh, masera. Ndachikumbirawo che. Aiwa, chumbo pane nyaya yatachimboti. Chivaita izvo kuti vagara pane muri pamatare ndokumbirawo cheya da kuishandisa. Hatisi pamatare. Ishoko raMwari ratiri kutaura. Eh ndazviwa ndachikumbirawo cheya pane zvinhu zvandoda kuturika. Zvambasa munhu waMwari uye mugarenga. Uye mugarenga. Aiwa garai zvenyu pasi. Garai pasi. Miyedzo inongosomukawo iyi. Miyedzo ne? Eh, zvandoda kuzama kutaura panapa ndezvokuti soko raMwari Ipapa poga ndopapa pasati patsvaigwa sanda ndangoti nditongoti ndi dema matsvaga ma ndangoti nditsvaire pa landlord vakasvika pakadai hazvizoiti dematsvaka henyu pamwe ndanda ndipatsvaire tsvaire ipapa isi vataridzei pamwe Pamwe. Ah, vanoda kutsvaira. Saka ini ndega ndiende zvangu ndaona kuti ah zvinhu hazvichaiti. Ah, ore ndichasvika kumba ini. Aiwa, Misangano iyi yagara inongoda vanhu vakachena. Pane confusion. Eh, Regai ndichauya kumba. Yagara iro misangano inongoda vanhu vakachena chete. Aiwa, tionana. Chirega ndichange ndakusuka ndozodzoka ndopedza kutsvaira. Jesus Christ. Holy Ghost. Oh my Lord. Thank you, Jesus. I give glory to your name. Thank you, my Lord. Vanhu vari kuita mari nefodya. Akomana. Aiaiai. Aiaiai. Asi ndichitambura muno vanhu vachiita mari. Ine zvangu hazvisi zvokurima ka. Ini ndine line rangu. Tishka. Makadiko mukuru. Right. Pakadii pamba. Alright, watumwa here? Ndauya kuzokuona. Oya? Eh. Kuzondiona? Kuzokuona ipo. Watondiona. Watondiona. Makusei pamba. Ndati pa right one. Makadii ana maiguru? Ana maiguru? Eh. Iwe. Ndati watumwa here? Ndakazokuona. Waya kuzondiona, kundiona kuti ndaita sei? Ndashanya. Iwe, iko kungouya uya kwacho kuti every day wavuya, wavuya, wavuya. Unenge uchimbotsvakeiko pano? Nendakazokuona. Ayewa, unondiona chii? Inini handikokuuya kwenyu here ko? Kukuonewa samukoma wangu. Ah, samukoma wako. Hongu. Hazvigoni. Hazvigoni. Wauya nemari yebasa? Ndandisina mukoma nandichiti muchazondipa kana ndichinge ndauya. Asi iwewe dzakakwa dzinoshanda here? Ndoda kunyatsokunzwisisa. Hadzishandi. Hazishandi. Unoziva kuti panapa ini handisevenzi handiti? Unozviziva izvozvo? Ndinozviziva. Vanhu vese muno muraini vanoziva kuti ini handisevenzi handiti? Unozviziva kuti muno mumba mune vanhu vakawanda Eh, vari kurarama neni asi ndisingasevenzi but unouya kuzowanza vanhu pano. Wakakwana here hazvanzi? Eh, ndakakwana mukoma. Ezvo kuti mari yebhazi hauna. Handiti? Hauna mari yebhazi. Ah, mari yebhazi Ukuenda ndazvo. kwandiri. Iwe. Une shuwa here zvauri kutaura izvi? Chokwadi. Iwe. Zvandiri kutaura izvi, ndiri serious. Kick dust. Uzvinzwa. Ndichaenda kupi? Yeah? Ndisina mari yebhazi. Iwe. Hauna mari yebhazi. Handina mari yebhazi. Mawira awaita ndiwo uchadzoka. Hanzvadzi. Uzvinzwa. Zvawaita uchiuya kuno ndozvauchaita uchidzoka because uri kuda kundiomesera inini kuti ndikutsvagire mari yebhazi inini. Eh? Ende zvakaoma. Erichendai! Hakuna kuti zvakaoma chisungamira. Iwe chaiyo mwana wako pangu ndiwe uri kundidaro. Iwe uri kufunga kuti ndikuita zvokutamba. Sunga sunga tiende. Ah, zvakanaka. Hazvina kumboipa mwana wababa. Zvakanaka mukoma baba achipo. Udze mai vako kuti ndiwe unokonzeresa chi kuti ndisasevenza uri kuzvinzwa? Oh. Ehe, fambai fambai pamwe. Zvakanaka imwe hanzvadzi. Muchazoona kukosha kwechikoro mumarasa mvura muchanditsvaga ukama ugezwe nesipo setsvina. Ya, uri kuzopedzwa. Ha! Vanhu vakaita seshuwa kutadza kufunga zvinhu zviri simple, simple and straightforward kuti munhu haasevenzi uyu ndiri kutambura. Eh? Chipo! Chipo! Yako. Tete tete wako vabuda manje manje apa. Tete wapiwa. Tete bhobhura vanga vari pano. Ndavati vapinde mumba vobva varamba. Vatevere. Saka waenda kupi? Vabude nepapa vatevere vasati vasvika kumabhazi. Vageni mhando watete. Tazviuraya shamwari. Ko musi uya uyu? Ah. Ah, riya day ndinoridaka daka 1000. Kuya kwangu akaipa. Alright. Toda kuidzokorora. Kana zita rangu ndandiri kuziva. Ah. Ha! Ndokona upenyu. Upenyu inhingi kini. Upenyu unofaya. Ha. Ukatadza kutofairwa wega neupenyu ka. Hapana. Hamiro ndongoda kuitei. Ko ndine nhombo ka shamwari. Yani bati. Kuti andisiri vangani kune Jobati? Saka tiri 11. Saka toziva kuti ndeyani? Oh, ndeyekusaidi. Yeka. Mutombodhiya rimo. Ah, isati imwe zvana mutombodhiya, idrink iri. Ah. Hatiri kuona kuti tamba tsoro, tamba tsoro. Ah, kutya kudyiwa ikoko. Apo. Ah. Ndogofa. Ah, so. Ungandidya here iwe? Apa apa tokudya hamuna chamunoziva apa. Shamwari koda koda ka. Ah, mazepe. Pane nyaya. Pane nyaya. Ndine nyaya hombe ndimunhu ndimunhu anoshingirira pazuva ndoita kunge handisi kurwadziwa but ndokurwadziwa. Ndokuziva kaiwe. Ukaona ndichitamba tsoro unobva wafunga kuti haa. Uno murume akashinga. Ndakashinga. Eh. Ndine nyaya hombe. Ndeyiko nayo shamwari yangu sawira mazepe. Andikuziva kuti chikoro ndakarova. Chikoro wakarova kaiwe. Madigiri nemadigiri. Kutonetseka kuno uchitenderera muno mumatiri isusu. But basa hapana aka. Ah, basa hapana? Handisi kuona basa unozviziva wana. Iwe ndowakataura kuna sekuru gumbo varipo apa pashapu yendi apa. Havaite. Sekuru gumbo? Eh, vanogadzira. Una one day uchaona basa. Pashapu yendi pachimba chacho ndinopfuura ndichiona. Exactly chimba icho chache. Ah. Ndakataura kudhara wakataura basa. Ndikangoenda ipapo zvangu zvinoita. Hazvinoita ka one. Usatamba uchireketa. Aiwa zvinoreketa. Zvinoreketa. Ah nyaya yako isahwira ka. Eh. Tikurumidzire. Sure here? Eh ikasirire. Bozo kainonokera ka. Aka one. Ndinoona here basa iri? Ito izvozvi ndinoona kutopinda basa iwe. Izvozvi. Ndotoenda nhasi. Ah itoenda izvozvi. Ndotoenda nhasi. Ah ngatisiye zvotoreza handei. Handiti? Ah chandinasa kutaridza. Timbori. Achikutura tende. Ah ikutura zvako tombodziya. Ah hande uone chikuri basa iwe. Hazvina basa izvi. Ah Zetsoro izvi. Haiwa. Ipa vakomana vatambe. Tamba ino vakomana. Sichambo dai dai. Ah. Saka todii naye manje? Ko tingaite sei? Saka tinopererwa zvekumhanya yese. Tofanira kuratidza kugamba. Hatipererwe nezvekuita. Aiwa hatifaniri kuwachiswa zvekubaya. Saka toita sei? Ah, ndo nhumbu inosunga pleasure mwana. Nhumbu. Mahwani baby. Ah, nhumbu inotisungira zvinhu. Mahwani baby. Ah. Mahwani. Saka uri kutoida? Ah. Mubhini mwana. Aiwa. Tofanira kugara tangu ka delete. Totakaformata. Ngati delete. Sazvazara. Mhm. Kadhita unogona kuzozviona zvakaseburuka tukanyatsofomata. Panozara nekai kai. Wakaziya? Ee, kadzunguru peti. Ah, kana bhepe kai. Mabhegi che. Ah, Lily baby. Eh. Ah, Baby, maseko baby. girls, ko mese muri munomu, eh? Zviri seiko baby? Ko zviri kutsvovira here? Ah, tinotoona takatofara. Handitongozviona kuti zviri kutsvovira, hey. Mumwe ndila, mumwe ndi star life. Ya, ndazviona kuti kari kufaka, hey. Kari baby. Hey, ya, ma one. Gotonhorerwa iwe. Ah, mai Awacha. handitambire uko handinongoziziya Ana mara mbiyo. Ah, nditori stressed sha. Ah, Lily baby ka, pakaipa. Ndikuenda kwamukoma baba Chipo. Chava kutondiudza kuti bva pamba pangu. Can you imagine? Mazepa afa ini. Achifa kupi kuti dzinga uba kwake apa akutotaura zvekuti e mama vangu vakazondisungira zvinhu zvangu ndivari kundishaisa basa achama Kwayo kurwadziwa ndati wagara ugare ikoko iwewe. ndagara patinoza nandaenda ndakaenda kuenda chinomuonawo Vakomuroora hakuendi. pakaipa Ndozvaukatoti nyaya kunge tanga. handinongoziva kuti ukama ugezwe nesipo setsvina here amana achanditsvaga wewe Achakumira akutsvage usangomuendere kumba kwake waiziva. Mawana. Pindai zvenyu. Taswera titambirei. Chambogadzirisa timboita tara iyo iyi. Ndamboyana makuseni Farai achishainisa shainisa apa mimi hamusipo zvenyu ndichida kukuonai. Wo! Eh. Ah, ndambozviziya. Handisi ah, mapachenesa. Ah, todii kwazvo zvinhu zvichena izvi. Eh, ah, tinoda Zvinoda kuramba zvichingodai mazuva ese. Eh. Ah, alright. Ndachida kukuoneka mai Farai. Ndine nyaya. Kwakanaka here? Eh, kwakanaka zvako. Oh. Eh, ndine Gare nyaya. gare pasi. Mai Farai ndandauyo nenyaya yangu. Taurai zvenyu. Baba Messi kubva zvavakaenda foni yavo kubva musi wakabuda vachiti vari kuenda kubasa foni yavo ndikaifona haisi kuita kuti nditaure navo nenyaya yemari yerendi zvino apa ndikutoona kuti mwedzi wapera futi havasati vaita sei vauye saka ndandati regai ndiuye ndikukumbirei kuti mai Farai ndachikumbira mungondipawo tumazuva tushoma shoma futi ndingowana kuwedzera kutsvaga chi mari yerendi zvinhu zvakandiomera hazvina kundimirira mushe kana kumba uku vana handina hupfu kana chii saka chingondipewo mazuva ndinoziva hangu kuti mune makaitarisira asi ngondipewo mazuva mashoma ndikutsvagirei mari yenyu. Ah, ndainzwa nyaya yenyu amai Messi. Eh, 4 months dzamagara idzi musina kubhadhara mari yerendi. Tochingodziti hadzisisina hadzo basa. Kuti kudaro? Eh. Hadzisisina basa. Sure. Mochitochingoti pachatangira baba pachauya baba Messi ndopamunozotanga kubhadhara mari yerendi. Iko zvino imbogarai kusvika baba Messi vauya. Ende maita basa mai Farai. Girai zvenyu Mwari Messi. akuropafadzei mufunge maita henyu. Kudetserana. Ndikuona zvinhu zvakaoma. Ndachipererwa ende maita zvenyu mai Farai. Aiwa ndizvozvo. Ndandichipererwa zvisingaiti Mwari ngaakuwedzerei mufunge. Aiwa zvinhu zvakaoma mai Messi. Tinoziva kuti izvizvi zvinhu zvese munhu wese ari kutotambudzika mari iri kunetsa. Uri kuchema izvozvo. Pacho neimwe nyaya itori panapa. Nei futi? Iyi kai. Inodarika yangu. Ah. Ah, Lily baby. Pregas. Eh. Ko iwe makupi sha? Ko kunidhu party ka kwedu. Maunenda nidhu party? Ah. Mese marudo. Yo takambotwera Jesu akazara sei. Ah, ino ndinongoziva kuti moms yangu ndielder church. Ndikuti ndivaudze kuti moms chambobaya party zvanza namwana anoenda kunidhu party. Sha ndava ndasukura play. Hauzotaura kuti nudhuka. Unongoti kupati. Kona ndambozivei handinozoti ndandite nezveizvozvo saka hapana pana ndichambotaura pandichambozvivanza sha. Ngatitaure titodhilita sei mabhebhi. Kudhilita? Sha unotoita deleting. Eh. Ndinambokuudza mwangu iyi handichaigona iyi nekuti ka anoona kunga ariye mwana wako wega shamwari. Ini handikurudzire izvozvo. Ndozvawakaipira. Haa maya. Munoziva kuti nhumbu inodzosera kumashure. Haa continue nezvamuita Deus. Aende zvosakaredzomba kuve muroora. Haa iri bhoma first. Varoora vanhu vakarongeka mudzimba dzavo. Tambozvitaura payo pane zuva. Aka zvatozara. Ah, kufa kwakaita baba Farai pano pamba. Ah, ndakapopoterwa chaizvo nehama dzavo. Vachiti ndini ndauraya. Asi ndofunga kudoro uko. Hameno akanga wangoita wangu aisirawo muchetura mudoro. Ah, Eh. ndozvanga zvakaoma. Ah, papasina kumira zvakanaka ipapo. Makazodii? Ah, ndinongotenda Mwari. Nekuti vachifa vakanga vatosiya vanyora wiru yavo. Eh. Aiwa tinongotenda Mwari naizvozvo. Tinongotenda Mwari. Mwari wakaita zvavo. Ah, ndiMwari vanogona. Ah, shuwa Mwari akanaka maifare matundi vanogona. Ah, maita basa maifare Aiwa. here mukati umu. Ah, tatichambogadzira kuti mutono Ah, tinotonga tichidya maita basa rega Chimirazve nhai amai Messi. Ndasiya Messi uyo anobata bata. Zvakanakai. Ah, pastor. Hello, sister. Makagara panapa. Eh, ndova ndakagara zvangu. Ukatototi take a seat kapadombo. Ah, zvakanaka ipapo. Eh, kanjani? Mama, Ana mama vari right papa. handiti? Eh, ndiri kuona kana iwe wakasimba. Ah, chokwadi inyasha igrace kana Handiti? munhu waMwari. Awa ndotitenda kana muchidziona nyasha dzaMwari. Chokwadi. Saka muda kumbomhanya kunotitengera. Apa ndandichimbomhanya kokei ndanga ndichida kumbonotsvaga muriwo nandatumwa nana mama. Oh, ah no it's okay. Isu tomboita chimborava shoko raMwari. Pane zvandiri kuda kuti tiite. Eh, in fact ndine proposal yandakaendesa kuvakuru kuti vanditendere ndimbofamba muvechidiki umu. Imimi ndichitaura nemi tizivane magariro, mararamiro, mafambiro, nyange matauriro chaiwo chaiwo kuti zvinhu zvitifambire. Ndakuti spirit iri kundiudza kuti something zvinogona kuita wrong anytime. Ai chokwadi ichocho pastor nekuti ii zvikuitwa nevamwe vasikana ka inangu handisi kumbozvifarira nekuti vasikana pane vamwe vasikana vari kuita basa rekuenda kumanidu party kumapati anotambwa You can say asina that kupfeka. again? Pane vamwe vasikana vari kutoenda kumanidu party vanotambwa vanhu vasina kupfeka. Vamwe vacho vatone nhumbu vari kutaura kuti havasi tomboziva kana varidzi venhumbu iyo. Saka manje inini handitombofarira izvozvo. Ndakamboedza kuvaparidzirawo kuti mufungeka mafambiro enyu haana kunaka. Unoziva chii? Ndo issue yandinayo panapa yandiri kutonyora panapa kuti tione. Mbozoratidza Bible handiti ka. This is 2 Corinthians chapter 6 verse 14 handiti ka. Hanzi the temple of the living God. Don't team up with those who are unbelievers. How can righteousness be a partner with wickedness? How can light live with darkness? What harmony can there be between Christ and the devil? How can a believer be a partner with unbeliever? And what union can there be between God's temple and idols? For we are the temple of the living God, as God said. Ichokwadi ichocho munhu waMwari ndakuda kutoregedza kutotamba navo vanhu ivavo nekuti ii vakutondisvibisa. Chinzwa, chinzwa, rega titange taita meeting iyoyo, tisangane nevechidiki timbodiscuss about it, then we pray over it, that issue. Ah, chokwadi shuwa munhu waMwari chimboita kuti mumbogadzirisa mumbogadzirisawo mayouth zvinhu zvifambe zvakanaka. Saka ndozvinoitika, saka iwe chimbomhanya zvako unotenga. Ah, zvakanaka mufundisi. Anditi ka. Alright. Saka baba variko? Eh, baba varipo musare munyasha. Eh, vakwazise. Rega ndimhanye. Eh, oti ndichauya ndichivaona. Zvinhu zvacho zvobva zvangoita maringe nezvatiri kutaura panapa. Ah, vana vechidiki mazuva ano. Huh. But ndinotenda kuti nyasha dzaMwari dzinopindira. Hauna pane nyaya iguru iri pauri. Iwe une rokwe raunaro, uye rokwe iroro rakasvibisa, rakatsvukisa maoko ako. Uye muzukuru, pane nyaya ikuru pauri. sekuru remushando mushando wemaoko handisi kuwana basa Ndosaka ndati une dambudziko guru muzukuru. Uye pane nyaya iripo. Roko iroro rakatsvukisa maoko ako uye ndori kukutadzisa kuwana mabasa muzukuru. Dambudziko guru chairo riri pauri muzukuru. Zvisinei hazvo ndinokwanisa kukubatsira muzukuru. Aiwa ndinotenda sekuru. Ah. Hai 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 hai. Hai kuna. Hai kuna. Hai kuna hai kuna hai kuna. Hau. Muzukuru. Atana papa. Fumbata maoko ako. Uye zvandoda kuti uite pano muzukuru. Uchibuda muno haikona kutaura nemumwe munhu muzukuru. Handika. Unoshandisa mushonga uyu sezvauri muzukuru. Svika ikoko usataure kana nemumwe munhu. Muzukuru wasinzwa? Hongu sekuru. Wapanzwisisa ka muzukuru? Ndapanzwa sekuru. Woita chaizvo chaizvo sezvandataura muzukuru wangu. Unowanika kubatsirika nenyaya yako inoendeka. Saka mushonga uyu ndoshandisa sei asekuru? Mushonga uyu unogara muhomwe chete muzukuru. Pesa ufani kuonekwa nemukadzi nemudzimai wako muzukuru. Gara muhomwe pese pauri unenge unawo. Pavanenge vachigeza. Muzukuru unoita zvakangwarirawo muzukuru. Unoitawo zvakangwarira. Uye ndati uchibuda muno haikona kutaura nemunhu muroad muzukuru. Kangodaro wakanganisa zvinhu zvasekuru muzukuru. Hongu sekuru. Wakazwisisana. Aiwa ndapanzwa. Uchitora nzira yako wakananga. Sekuru hanzi rwoko rwakatora rwoko ende maoko angu hanzi akatsvukwa nezvimwe zvinhu izvi amen ndongochengetawo mushonga wacho ndoita sei ngochengeta zvimwe zvinoita sezvo vachinzi vanoshandira stereda ndongochengeta Ah, Lily baby. Sei sei. Hapana, ari sei madhiri? Ah, madhiri aripo. Kuri kuita sei? Ah, hapana. Oh. Ndatongotyora saka ndamboti regai ndimeenda kumusika ndomutsvaka mandikosa ndationa. Ko ndeipiwo futi? Yatakanzwa. Ko yei futi? Famba kamusoro kuti ndinoda kudelete. Inini. Tawira. Wafamba sei? Famba zvakanaka shamwari. Sure. Ndasvika. Eh. Ndobva ndapinda. Eh. Ah, zvikanzi nasekuru bvisa bhutsu. Wakanga vaka. Ndakanga Wani sekuru. Bhutsu usapinda nebhutsu. Ndabvisa bhutsu paya. Ndobva ndanzi nasekuru. Iwewe wakatora rokwe remumwe munhu. Plus une ropa raunaro mumaoko. Ndashamisika kuti ah, zvinhu izvi zvinombobva kupi? But havapotsi kasekuru gumbo. Iwewe. Ashako vanhu vanodire kudaro. Ani futi. Ivo vakakuudza vacho. Ah, dzikamisai hana yenyu asikana. Shaina nditomboita izvozvo. Sha vanhu vanoda kuparadza relationship yedu. Ndiwe ka wega wanga uchiziva ka kuti pakaipa. Ende zvakaoma Lily. Anombobvira ndazvitaura shandiregerera. Ndikutotaura. Ndikumbira kuti utondiregerera. Hapana apa. Shandiregerera hapana kana zvandakambotaura. Ndozvikutotaura. Ah, pamwe hameno munhu atongotaura izvozvo. Haibhoba musazozvita masister holy nekuti next time tikazvinzwa tichakutsikisa ishe pakati. Haibho. Havapotsi. Vanenge vanoona sekuru va. Zvoma zvirokwadi zvoma zvokwadi chaiwo. Vabatsira vanhu vakawanda. Vabatsira vakawanda. Mese muno mese ndivo vanotobatsira sekuru gumbo. Vakataura kudhara ka zvakatopera. Saka iwe unoti ropa ropa zvingave zvichirevei? Chimbotondera. Dzimwe nguva batika ndichibva ikoko yandichiuya kwauri kuno. Ndambofunga kuti ah, zvinhu zvakaitika kumashure uko handizvo here zvekureva sekuru because inini ka ndakatora mukadzi wemunhu. Okay. Ndafunga kuti ndoroko riri kutaura. Okay. Ya. Murume wacho wabva azviuraya. Ndoropa kai? Ndofunga kuti ndoropa riri mumaoko. Havapotse kani. Ndo zvinokonzeresa kuti usawana basa. Ndikati mai wee. Ka one. But Sekuru vataura manje vazondipa mushonga manje. Basa nokutoriwana. Vazondipa mushonga. Zvese zvatopera. Vakati mushonga uyu. Eh. Ngaugare uri muhomwe. Eka. Nditori nawo muhomwe mo mushonga wacho. But handikuratidzi. Aiwa ka ufanira kuratidzwa. Handikuratidzi hanzi usaratidza munhu kangoratidza munhu. Hazviite pozi munhu akatofa akavigwa saka unofanira kuviga mushonga. Hanzi kana mukadzi. Eh. Kuona kana munhu. Ah saka uri kumba wapinda. Ka one basa ka one. Ndichatopinda basa nene. Ka one. Zvakapera. Ah saura. Ah. Koda koda. Ah. Basa. Masepe mabhisho kubasa. Vana koda tizokapinda kurawo. Ko. Ah iwe. Haje haje. Ka one. Yakaipa. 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 Tingakubatsirei neiko mwanasikana? Asekuru, ndinoda kubatsirwawo. Taura tinzwe, tipire nyaya yacho tinzwe. Hai hai. Asekuru ndikuda kubatsirwawo. Tipirei tinzwe, tipirei tinzwe. Ndine mimba asekuru. Ai, une mimba? Zvakauya sei muzukuru? Hai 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 hai. Asekuru, handizive kuti chii chakaitika. Taive taenda kunudhu party kuchitungwiza. Saka zvaita sei muzukuru? Kwaive nevakomana 11 vasikana 11 saka handizivi kuti zvakafamba sei sezvo taive takadhakwa inge uyezve taive takashamba. Mati chii? Muzukuru, iwe haikona kutamba nematare. Shuwa mwana akasvika sewe kusvikira pakuita zvinhu zvakadaro. Une vabereki here mwana iwe? Hongu asekuru. Varipi? Vari kuUK. Vari kuUK. Saka iwe wanga wauya pano kuzobatsirwa? Hongu asekuru. Eh, muzukuru nyaya yako iyi inorema, inorema muzukuru. Zvinotoda une vabereki vako muzukuru nekuti hai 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 ini handikwanisi kugadzira nyaya yakadaro nekuti inini basa rangu muzukuru kubatsira vanhu handiuraye vanhu wapanzwa ka hai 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 muzukuru une dambudziko guru hai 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 muzukuru ka muzukuru hai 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 muzukuru ka hai hai muzukuru zvowoita ka uya mangwana une vabereki vako pano nekuti ndikwanise kukubatsirai muzukuru nekuti ini handikwanise kukubatsirai zvakamira zvakadai nekuti nyaya yako ikai inorema muzukuru inorema hai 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 inorema muzukuru inorema muzukuru hai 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 muzukuru unoona chi panyaya dzakadai apa panonetsa nekuti ndiri munhu anobatsira vanhu handisi munhu anouraya vanhu Ndokupewo sekuru. Muzukuru, Ndokupaiwo muzukuru, pashoma. Muzukuru, muzukuru. Hai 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 hai. Ndibatsireiwo Hai sekuru. kona. Hai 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 hai. Eish. Hai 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 muzukuru. Oraiti muzukuru zvowoita. Ufuma kubata jongwe muromo. Mangwana mangwanani. Uya pano muzukuru. Ndokubatsira. Ndokubatsira muzukuru. Toona titoita sei. Shuwa Hai hai. sekuru. Shuwa muzukuru. Ndouya shuwa sekuru. Wouya muzukuru. Ita basa Hai sekuru. hai hai. Alright, zvoita. Batanapa muzukuru. Fumbata, fumbata maoko. Uchibuda muno woenda haikona kucheuka. Buda wakananga kwaunogara muzukuru. Ita basa sekuru. Hai. Mwanangu, Amai. mazuva ano ndiri kuona uchifarira kubata bhaibheri. Hai chokwadi amai naiyo foni yamakanditengerawo iyi makatondigonerawo izvezvi ndiri kutomboona shoko raMwari mukati umu. Aiwa, ndandichiti pamwe foni yaunongogara wakabata mazuva ese iyi ndikati hameno zvauri kufunga zvauri kuona mumafoni menyu imomu nekuti vana vamazuva ano kana vabata mafoni aya hameno kwavanozoenda patisingazonzwisisi asi kana uri kuverenga shoko ramwari aiwa ndinonzwa kufara mwanangu. Aiwa haa izvo amai henyu musandityire kuti ndinganozviita izvo haa zvekubata bata zvisakarurama mufoni mangu handitombozviisi izvozvo iye muroro wenyu ndiye akatondipawo kurudziro yekuti ndiverengewo chi bhaibheri saka ndorana achitombowonawo hangu kuitira kuti kana ndasangana naye ndozombomuudzawo kuti shamwari ndakaonawo shoko rakati rakati rinobatanidzawo. Aiwa ndinonzwa kufara nemuroora wangu kana achikukurudzira kuti uverenge shoko raMwari aiwa mwoyo wangu unosununguka. Gore rinouya kana Mwari vandibatsirawo ka vandikomborerawo ndikaonawo basa ndicharonga kuti iye muroora iyeye achingoita hake achiuya pamba muwanewo munhu anokubatsiridzai kubatsiridzaiwo basa pano pamba. Ah, asi farai mwanangu. Ko sekuru Mazhandu vakangovaudza here kuti ndava nemusikana? Aiwa kuna sekuru ndasati ndaenda zvangu asi ndiri munzira yekuti ndiite se ndiende kondivaudza kuti sekuru ndozviripo ndisati ndatorawo musikana wangu kuti ave mukadzi ndosana kuvaudza kuti sekuru ndozvavepo. Ko vatete makanga wakanga waenda here kuna tete kunovaudza? Ya tete takapfuura neko hatete ndakavaratidzawo ndikatiwo ndiyo murorawo ivo tete vakaratidzawo kufarawo nazvo asi kuna sekuru ndokwatisati taenda. Usaregedza kuenda kuna sekuru mwanangu. Sekuru vako unovaziya kuti kana vakupenga vanopenga. Hayi chokwadi haa sekuru ndotoita kuti nditovaudza nekuti haa sekuru imhiripiri chaicho haa inotovava zvisingati tingavavewo pano tikaona moto. Ndafara chaizvo mwanangu Farai. Saka ini hangu ndakunozorora. Ndakunorara. Anotenda neyechidzo yenyama ndichaita kuti ndivaone ivo sekuru mashanda. Eh, usaregera mwanangu. Zvakanaka yamai. Ewe. Ah. Zvakaoma zvekuda kuroorwa izvi. Chokwadi nhamo yazondirova tsvina mukati memba muno muna Mwari. Ha? Chokwadi dai akaziva hayo haitungamirire naMwari. Murume wangu Akafa mapuranga. Pari pamusana pababa ivava vakangondivhevhetedza dai ndigere zvakanaka naka ndoti ndauyawo kwaari iyeyu haana kana chaanomboita kana chiguro kana kuti azivewo kuti kuno school fees inoda kubhadharwa yemwana ezvino ari kungodzingwa mwana mabhuku anoda kutengwa zvii zvese munomba tochingomira kuita kunge murume handina murume here handina iwo mukati memba shuwa weduwe toita sei Kuhinda. Ndawa ichi. Maswera. Ah. Akomana. Chichi witi. Ah, mwana haana kumbotora mari dzautsuka. Haana kubhadharirwa school fees. Saka ndizvo mungatsamwa kudaro? Ah, ini handiti vamwe vana vese vatora iye haana. There's no problem. My sister in Ini ka problem yechiiko? Yechii? My sister in UK is going to pay. My sister in UK yekuita siko musatembe nomwe munhu mani. Ah. Ha? Mire yose murume mhani. Iwe usikuziva zvikuitika here? Zvechii? Zvine basa here? Kubasa kunozive yini? Vamwe vanhu havasi kurarama here? Vari kurarama ka vari kuenda kumabasa. Ah, ndiitirei kwazvo mhani imi, imi. Makuda kunetsa mhani. Iwe. Ah. Saka ukuda kuti ndiite sei zvandisikasevenzi? Ndoita ah, sei? Itai sevamwe varume. Vanoita. Vanotsiga maswanda kuenda kumubaro. Ini nditsige tswanda. Ko. Ah. Iwe. Iwe. Ini. Tswana ndiende kumbare. Nemacertificate angu aya. Eh, tichitengesa pano pamba. Donga ukangwara wanditorarama kuti unditsvagire basa riri nani kwete kuti hanzi ndiite basa rino. Ini ndochikutsvagira manje iwe. Unoda kunditsvagira kumbare. Unoda kunditsvagira kumbare. Ah, iwe ita kwazvo. Manje ngatiende kumbare. Torarama. Autodemba murume wangu akafa. Aitondiitira zviri nani panewe. Wakamanikidzwa here? Ndakakusungirira here? Handiti ukanditora kumurume wangu. Ukanditora kumurume wangu ezvino akafa dai izvozvi ari mupenyu ndadzokera. Haubatsire iwe. Haubatsire. Ndoda kuita sei? Hai, bva uko. Chicho chikoro chandinacho Chei, yezvino. Ndikana kushanda kwacho. Basa hee ndakadzidza. Hee ndakadya mabhii. Hee todya mabhii muromba here? Inini kudzidza ndakadzidza. Haa ndibviwo. Ndibviwo. Chikoro chako hachina nebasa rese nokuti kana usiri kushanda hachina zvachiri kubatsira mumba. Hachina zvachiri zvako ya empty vessel. Handibviwo. Vessel sara wega zvako. Jaira basa rekuda kuchengetwa nemukadzi panapa. Ibva. Empty vessels. Ah, hauna kukwana iwe nyamba. Handina kumboziva kuti une pfungwa Ndibudire, enda panze uko. Iwe. Kuchenjera. Haubatsiri chinhu munomupa iwe. Waswera sei baba? Bosi uno ndaswera. Ungari Ndandaenda kunotora bhuku rangu. iwe ungofamba iko usora chingofamba. Chipo ka? Iwe udzikame iwe. Chipo? Iwe Chipo? Baba. Ya kuno. Konenge uchitemba makumbo unenge wakazvivharira wakati zi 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 chii chinenge chimboitika mumba imomo? Ndakachiverenga zvangu Bhaibheri. Ungachiverenga Bhaibheri, Bhaibheri rinokupei? Inini, your father, I know that there is God, but I don't believe in the Bible. Manga matii baba? Usandimhanyira sezvaunoita kamukomana kakufarayo, uri kuzvinzwa? Uri kuzvinzwa here? Ndiregererewo baba. Handikukuona futi wakamira nako kana kufamba nako kamukomana kakawaka. Uri kuzvinzwa? Ndikuda kuti uroorwe neshoroma. Shoroma yacho ndaiwana kupini? Usandimhanyira. Ndati ndikuda kuti uroorwe neshoroma ine mari kuitira inini baba wako namai vako tidye. Uri kuzvinzwa? Hakuna kuti shoroma foroma yacho ndoiwana kupi. Ndoda kuti uite packaging. Uri kuzvinzwa? Package yacho ndochii? Mira nyarara. Uchiona ichi? Uchiona? Zvinhu zvakarongeka izvi. Ukuzviona? Wakatarisa apa, unobva wanzwa kuda kuita se kutenga nekuda kwezvinhu zvaunenge uchiona ipapa. Kala yacho zvese zvinongoratidza kuti zvinhu zviri mukati zviri beautiful zvinotonaka. Saka iwewe ndozvandiri kuda kuti uite izvozvo. Kuda kuti uratidzike. Wopfeka zvakanaka, wozora mafuta, wosipreyawo zvimaperfume perfume, woratidzika. Handiti ka? Idzo shorama idzo dzauri kutaura kuti ndodziwanepi ndodziwanepi, unotodzibata. Wozvinzwa mwana wangu? Ehoi baba. Now go back and think deeply about our lifestyle. Inini your father. I'm very educated, but I can't get a job. Anyway, maybe I, it's a case, I don't know. Thank you, Dad. Zvoroma dzacho, zvoroma dzacho, zvoroma kupusa here? Ha? Nditaura izvozvo inini manje. Nyangwe zvichinzi zviuya zvidandani, asika wangu zvedu zvanyanyaka. Nyangwe zvichinzi zviuya zvidandani, asika wangu zvedu zvanyanyaka. Nerimwe zuva ukada kundipopotera, mashoko ako anondigara pamoyo. Nerimwe zuva ukada kundipopotera, mashoko Yes, kani Maziva. Yes, zviri sei? Mushe ndiwo hako. Ah, ndini. Kwenda urova social media. Iwe. Kungofamba nenyika ndikungotambura ndoita seiko? Ndoita sei? Tibvirei apo kutambura kukuita sei? Une problem one chete iwewe Maziva. Yechii? Ah, uri kushanda nesu ndozvinonetsa. Ndikawana mukana wacho uyoyo wekushanda nemi. Sevanhu vane vakasungira sungira ndingatoita zviri nani kaini. Izvozvo ndozvauri Ndingatoita kutaura. zviri nani kaini. Unoziva Maziva ka. Uh-huh. Chinhu chinhu one chinondinetsa. Unoziva inini mari ndinayo. Haa yakawanda. But unoziva kuti inini handinomboenda kuchikoro ini. Handaudzidza. Kumaneja mabusiness kundinetsa. Handiti? Saka unoziva ndakambofunga kuti ndakafunga ndikati mazepe akadzidza. Aiwa ndakadzidza. But ndongomona achitenderera tenderera maraini evanhu vasina basa. Ndambofunga kuti pamwe maybe I'm cursed somehow because ka ah, ndatambura. Haana cursed apa kutadza kushandisa brain chete. Unofanira kushandisa brain semunhu akaenda kuchikoro. Sure here? Eh, kutadza kushandisa brain chete. Aiwa zvandasangana nemi ndifunga kuti zvinhu zvangu zvichafamba. Saka Zvichafamba. patawirirana ndisi. Aiwa tatowirirana. Basa ndokupa. Tatowirirana. Sure. Saka ndatova kusevenza. Ndokubasa izvozvo. Ndatopa basa Watopa kaini. basa wa. Zvino chikoro changu chakuzoshanda manje. Ah, taura. Ah, zvatova Saka zvandofanga. inini ndikumhanya sha. Handiti. Nokuti ungandiitira zvikisa ndani. Ah, Unongondikisa wako. Maybe kasmoke handiti. Ai ai. Handiti. Ah, toona toona. Ndinokusiya hangu kapamberi. Handiti monosiya. Saka ini ndakuenda ke. Iripowo shamwari ndokuona. Aiwa toona. Ita uchibatika usaite kuti. Aiwa mufambe bomede handiti. Alright. Batana. Hey, gere pasi, gere pasi, gere pasi. Hey, sanganai, sanganai. Inga uri vuya, vuya apa. Hey, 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 vuya apa. Zvamanga zvamanga makaita vuya apa. Iwe mbana. Iwe mbana, ndati vuya apa. Chipo. Ndo chii ichochi? Iwe chipo. Ndati ichi chii ichi? Ah, baba wako ndiani? Wanoti baba wako ndiani? Mukuswera muchiita izvezvi zvamuri kuita izvi. Anga achienda pamasowa. Iwe, handina kukuudza here kuti handisi kuda kukuona uyu une kakomana kako nhasi unako. Handi ndiwe unoti unoverenga bhaibheri here iwe? Eh? Uchiswera uri mumba uchiti ukuverenga bhaibheri here iwe? Iwe ndokuwadza. Ndokuwadza. Iwe ndokuwadza iwe. Iwe ndokuwadza iwe. Iwe ndiwe wandichakuwadza iwe. Sorry baba, ndakanganisa baba. Wegara pasi. Iwewe ndiwe wandiri kuda kusvota. Iwe, dai anga ari munhu ane motokari yake zviri nani. Kwete aka kamburwa. Handina hangu handinoitamba baba, ndiri handsome baba. Iwe, uri handsome? Uri handsome? Baba, ndiri handsome baba. Nini kampupa. Uri handsome? Sorry baba. Handsome yekuita seburwa wakadai. Sorry baba, une mwana nyakuchema baba. Uyu hapana zvandamuita. Uya apa. Uya apa iwe. Ah! Iwe dzikama. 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 Ndokuwadza. Ndokuwadza. Ndinyenga mwana wangu. Mumahuso iwewe manje. Ndinyenga mwana wangu mumahuso. Eh, hakuna kwaunoenda. Hakuna kwaunoenda. Ndakubata. Ndakubata kumba kwenyu ndokuziva. Ndikamuudza mhani uyu. Ndikamuudza mhani havanzwa noimazori. Unondiona, handiitwe izvozvo. Kaitiroyi kana tiri kwedu.